Imimi officer munakwana handitika, ndati professor vari kupi. Ngavauye apa ndiri kuda kuvaona. Ambuya kasematarara achangobva kudaka. I was very lost. Abaka munando professor pana bandimuzieni. Because kana ari chef wangu haana rimwe zita rachasara kuti professor. Anongonzi chef chete chete. Imimi baba imimi handidi zvekujairirwa mazvinzwa ka. Ndimi zvimapurisa zvakapinda basa nekufojera imimi. Kana iyo form 4 yacho ndimi type dzakapasa nekukopera. Ndati mwana wangu amasunga professor Pythagoras Katsukunya ari kupi? Ndimi mai vakakomana akakandifese chikuru iko kari kadike. Takati chimunyuzi nyaya yemadrugs. Ameno, handione news ini. Makati kudii? Chef wangu havana yekutaura kuti wese watabada achiputa mbanje, tata yena fakarapa yejeri. Wese watabada achirova mutoriro, tata yena fakarapa jeri. Kavakadaro, but hazvisiri zvoka zvinokupai passport yekubata mwana wangu momisa mumasales mune vanhu vacho vanonwa mutoriro ivavo. Release my son panapa. Otherwise I'm going to sue the whole police department. Manzwaka. That is not gonna fucking happen. Your daughters are very fucking criminals here. Last time she and her friend, they come our area and steal frog. How much is frog? How come to them? How can they steal frog? Apa futi nasa para futi imwe. Ndomusiya futi. Makajaizwa stealing. Mosha yake ndeye yapara oshomole naimi baba imi. Ava baba vakadzungaira. Mwana wangu anga achizverengera mupaki. Atondiudza paafona kuti mamusvikira achiverenga matheorem ake nemapythagoras ake. Imimi makutomubatanidzira nemarasa anga achiputa mbanje. Ndozvamaodzwa naye. Iwe chikomana. Kasika kudza mako kuti wapara mhosva kaita sei? Iwe murata iwe. Wadatangidza futi kati musindo twako. Ndokudzokerere bridge rarambokurwa paya. Aiwa kana officer sorry. Mira nitaure. Iwe muneighborhood iwe. Uri kudei panapa? Aiwa murata iwewe ka. Imbotimirira iwewe. Nayo mana. Mbavha dziri busy kuba kunzoko. Imimi sona nesu maghetto youth. Safi boy here mana. Akusi kudhariana here koko. Wakomana maswera sei? Inini kanonzi duty bomb disposal makaro handitika. Tirikuita iya inonzi stop and stage handitika. So abakapa ndinoda kuti musimuke zvakanaka ndokusecha humwedzi handitika. Nemabhegi enyu abakapa. Kana chinge zvadaro ndobva ndaenda zvangu. Idzi dzorwara idzi. Idzi dzogula chete idzi. Uda kuvhura chii? Handi dzinovhura magibhedu mukoma digona atogayai. Iwewe murata iwewe. Unovhura magibhedu wakamira sani. Hausiwa kusekiri here murata iwewe. Sekiriko ipiko. Ifoseti madoko. Maya, ndatozogaya futi. Isesu gadi. Nai officer nyasotwara zvakanaka. Mashaye kubasa kwenyuko. Asi pano napinda mutoilet usiku akaba matishu kani. Vakomana semataura anamboita pabhaka. Handina kuti ndinonzi security officer makaro. Ndati I was duty officer bomb disposal makaro. Ende pano handina kuya kuzokonzeresa any fucking trouble handitika. Ndikuda hangu kuti kungosecha mabhegi enyaya ndobva ndaenda. Saka iwe kakomana kadiki. Unza bhegi yako toni. Saka iwe mbwa. Handidozvinzwa futi izvozvozvo. According to section 22.3 of the Rights and Constitutions of the Boy Child Amendment Act 45 of the year mandatory 32.7, inini sechizvarwa cheZimbabwe ndine kodzero yekufamba negibhe rangu pese pandoda. Enda hakuna ana 1 benzi riri kutendera kuvhura gibhe roro. Ukonzwa mufana wangu. Enda kana ndovhura gibhe rangu ka ndoda kuti mundibudisire sexual. Pasina izvozvo hapana. Rangu gibhe amurivhure zvechigatsa-gatsa iri Kingman. Ukonzwa mufana wangu. Yes sir. Muimbire madoko. Neniwo futika. According to the block 5 chapter Tagariga. Material flats mbare ndine kodzero yekusavhurirwa nhava yangu maiziye. Nemaoko enyaya nemangaka ya Kingman mukabata nhava dzeduka dzosara dziri mhenyu here. Zvimwe zvachoonerawo mukoma wangu. Mega mugayewe. Iwe muradeyo, ushoro wakamira ipapo. Rova mabodoko. Psaka mbwa. Handidodzinzwa futi izvozvo. Oti chewe. According to section 67.8 of the Bulawayo Act, tinoone kodzero futi dzekubheba bogo yerudzi rwembanje pamberi pepolisi. Tigos, sungaidanda, timhorodze mabhinya pamberi peBhabhilani. Newo mana? Yesa yangu here. Muriko imimi. Saka mufunga kuti pamba ndika zvekutamba handitika. Over. Officer in charge, please bring Air Force and Ground Force ka. Ndiri munomupaki kapa. Ndine nhumbiri idzi dzikuramba kusecha ka. And please don't forget to bring a police dogs foot. Over. Naiwe oshomole mwanangu. Ndozvawaita izvozvo. Wadarireko kundinyadzisa kudaro naiwe mwanaiwe. Officer sorry zvenyu kutadza kwepwere kani. Chimuregererai please. Ndikasvika kumba uku kauku. Ndiri kuda kumbokaponda mbichana. Kutadza kwevana kani office. Handiti mazvoona ka. Ingadai tomuregerera kare bandana kuti mwana wenyu akatojaidza zvichibvira nekumba. Plus kapa abandana adzungira mapinda munaro muno mukapu. Handite. Abakaba chita akadzunga enyu nchoni. Nhumbi yenyu kai ikurara muno munhasi. Ende ka grade rambada naro kadhile kuMalawi. So probation straight. Anogona kuti kuita 2 years ariko kwakadzitika. Plus mhosva yemumwe wake handitika. Tobva tati futi aramba kudzitenga so dzimwe 2 years futi.
mumwe akanga naye asiyandidonhedza dzimwe 2 years futi. Ndwaezva handichada malena vanongoda zviri feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi mapleya vane foni dzinopisa.